Inini bandera mani chitaura baba ndiri kuti inini ka ngati shingirire tiri pana mwari. Amen. Batirira pana Jehovah wako nekuti ndiye mukundisi wedu adini ka. Ndiri kuramba rambai makabatirira pakutanga mwari. Pane zvese mashingo ejeri kwakati kwakwa wanatanga kuti mwari. Ramba wakabatirira kana ukazvizwa chinokutyisa chinokuvhudusa usatye. Amen. Ramba wakabatirira pana mwari. Mira pana mwari. Mira pana mwari. Ramba wakabata mupendero wani? Wa Jesu. Uyo mwana uyo akapora mundiano akapora mbebheri uyo pana mupendero wa Jesu. Robari Kamila. Ramboga batirira pana Jesu wako. Usake. Anidika. Inini vena zvendiri kutaura zvikazvika. Yes. Shikora mwari rototi. Shingarira mutendi. Amen. Yes. Ramboga bata. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Mutendi shinga. Usake usavhunduka kuna chino kukwadza. Amen. Usake. That's what I'm saying. I'm going to go to the